Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Inini ndine imwe friend yangu uyo wandakatora. This was last year. Ndo pandakabva ndamutumidzira mari kuti anga achiuya kunoko. At that time it was because murume wangu ainge achigara kubasa, so I was feeling bored. Apa murume wangu futi haadi kuti ndinge ndichishanda. Ndikabva ndati kune friend yangu, iwe chiuya kunoko, so unenge uchingoitawo mapiece job because tigero kumayard and we are staying at a complex. So my friend akabva azouya ndokubva tazotanga kugara tose. We actually have a very big apartment, so I did not think that it was going to be a problem. Plus ndakabva ndatoona kutoti friend yangu anenge ava kutondibatsirawo nemwana because ndine kamwana kangu kachechi. First forward mukoma, murume akabva achizotanga manje kugara pamba full time. Apa iye anoita work from home. So what started happening was that vanhu vaviri ava vakabva vachizotanga kudanana behind my back. How they got to date I really do not know, because vari vaviri havadi kuti vange vachiburitsa chokwadi chavo pachena. So there was this other day, I just had a gut feeling ndobva ndazobuda ndikaita sekunge kune kwandainge ndichida kuenda. Ndakabva ndabuda paya. I took one of the cars and I then drove, and ndakana kore kwandakamboenda. I then parked the car somewhere else. Ndikabva ndati mwana wangu kumusana. Then I returned back to the complex and I walked on them. They were busy on the couch, umwe pamusoro umwe pasi, totally naked. Tikabva tatanga kunetsana paya. Zvino takati tanetsana kudaro, that was when my husband said, to kick her out zvinonetsa. Ndikabva ndati why? Akabva ati to kick her out zvinonetsa. Ndikabva ndati why? Akabva anditi nekuti ane pamoviri. I started crying paya mukoma. Then murume akabva azondikumbira rurekerero. Akabva azopa friend yangu one of the cards. So my friend then went on her way ndokubva azotsvaka kumwe kwokuti ange achigara. So each and every time murume ainge oti kana obuda paya ndaitoziva kutoti ari kutoenda kune friend yangu. So mukoma, the issue is that right now iye murume ava kuti zviri nani ndezvipi kuti we can find a much more bigger place, even kuma estate, then we stay together, kana kuti ndongoramba ndichingoita izvi zvandiri kuita. So ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, because zvino ndiri kuona kuti chinhu chinonzi kushaya mari muupenyu chakaoma, kuti iwe unoroorwa nemurume anenge aine mari dzake apa achiziva kuti hama dzako vabereki vako vanotambura. Because as for my mom, she agreed, vakabva vati hapana problem, since me and my friend we are more like sisters and we grew up together. Dzimwe nguva ndaitombogara kumba kwavo. So she said that there is no problem as long as tichizowirirana uye tisingazobatirani mishonga. My mom said it is okay, but I know that my mom is saying that it is okay because vanozviziva kuti my brother, the reason as to why he is able to even take care of his family, it is all because iye anotoshanda kumaini kwababa vemurume wangu vatezvara vangu. So this is what I have been told by my husband. So I really do not know kuti ndoita sei. Please assist me. As for my friend, she said that she is very apologetic. Zvinhu zvacho hanzi zvakangoitika, but in some instances I feel as if nekuda kwekuti kumashure uku semunhu wekuti akambopinda mumarriage, then she just feels as if maybe she can make my husband to be a final bus stop. Ndibatsireiko iye zvake haasi munhu uya wekuti ari very bad, munhu atori bore. I really do not understand kuti kochi chakazoitika kuti ange achizosvika pakuita zvinhu zvakadaro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi akatombozama kubatwa chibharo nastepfather vake akaramba, akatomboshanda samaid uko kwaainge achigara at that time pandakazomutumidzira mari. Akaudza mukadzi wemurume uyo waainge achishandira kuti murume wacho ainge achimuti ndinoda kurara newe. Hanzi madam boss vake vakabva vamuti zvine basa rii.
don't you know kuti you are too cheap, that is why achida kurara newe. So that was when pandakabva ndamutumidzira mari, because ainge ava kuti zviri nani kuti ndinge ndichingotsvaka nyangwe munhu anongoti uya tigare tose, and I then offered her a place to stay, not knowing kuti I am actually bringing her to become the second wife. Saka handiziviwo kuti ndoita sei. Eive dare ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva zvekare kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Todawo kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai zvinoita here, like inini ndiri mukwasha, then mudzimai wangu pane zvaakamboita, like akagadzira umwe muroora wake. So akati agadzira muroora wake, I then got to find out because mumba mainge muine chimwe chigubhu chainge chirimo. Saka ndakabva ndamubvunza kuti nhaiwe, kuchigubhu ichi chinoratidza kuti mukati macho mune kapepa karimo uye zvekare netsono. Saka chigubhu ichi chainge chakazara mafuta, aipota achichikuchukudza like per week. Zvinhu izvi aizviita ka1. Then ndakabva ndazomubvunza, ati ndamubvunza kudaro, then iye akabva azondiudza chokwadi, because ndainge ndava kutopopota ndichifungidzira kuti maybe wainge uri mushonga wekuti unge uchindikuvadza kana mupfuwira like that. Saka akabva azondiudza kuti no, the reason as to why ndakaenda kunguo tsvuku, it is because ainge akambotukana nemuroora wake. Akabva ati sezvo muroora wake ainge ava nepamuviri, ainge atowanawo pekuti ange achimubatira. So ndakabhoyekana mukoma, but ndakabva ndaona kuti mukadzi wangu hapana pandikamboenda kuna Tsano kana kuti ndoenda kuna ambuya vasha ndobva ndanovaudza kuti izvi ndo zviri kuitwa nemudzimai wangu. So after she had confessed to me, akabva andikumbira kuti ndaisafanira kuti ndige ndichizoudza kana ani zvake. Ndikabva ndati it is fine, mudzimai wangu ndinomuda mukoma. I kept that secret. Ndakabva ndangoti ndikuda kuona kuti zvinoshanda here kana kuti hazvishande. Mukoma zveishuwa ambuya ava vakati vatakura pamuviri pavo, vakati pamuviri paya pava ne9 months, vagoti 10. Mukoma pamuviri apa pakazonozvarwa nhumbu iyo ichinopinda mu11 months something, ndopa vakazonobetserwa neoperation. So ndakati ndazotsvaka chigubhu chiya ndokubva ndachishaya. I think about 2 days after ndashaya chigubhu chiya ndopa vakazobetserwa mwana wavo musikana. But iye mudzimai wangu ndichizonotaura naye akabva anditi ndakachirasa. Saka ndakabva ndanzwisisa kuti by the time iye paanonorasa chigubhu chiya, then naivowo vanobva vabetserwa. So mukoma ndozvakaitwawo nemudzimai wangu. I really feel guilty about what she did, but mudzimai wangu, as much as I love her, but ane kamwe ka-attitude so kanondimara, like kaya I do not care attitude, zvekuti most of the times I find myself asking myself questions like, mudzimai wangu kana akakwanisa kuita kutsinya kwakadai, what will stop her from doing this to my mother, to my sister, even to me? Eive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mubvunzo wangu unoti iwo, kana mudzimai wangu akambokwanisa kuita kutsinya kwakadai, kochinozomukonesa kuti ange achizondiitirawo utsinye chi, kuitira mai vangu utsinye kana kugadzira kuroya hanzvadzi yangu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma, so inini ndaigara ndichizviudza kuti kana ndikangokwanisa kuwana mbinga, kana ndikangowana mbinga yangu, zvinhu zvangu zvinenge zvatoita bo. But mukoma nanshi, ndine umwe murume uyo wandiri kutaura naye kuFacebook. Saka murume uyo handizivi kuti iye maybe is just playing with me
kuti he's a scammer or what, I don't even understand. Iniwo mukoma nditoriwo munhu wekutoti ndiri svari, handina kana chandiinacho so far. Kana ndikaverenga mari idzo dzandatumidzirwa naye murume uyu dzinotosvika kuma 8,000 rands. So kuti munhu angazoda kundiskama after mari yose iyo anditumidzira, it does not make sense. But dambudziko riripo now mukoma nderekuti murume uyu, no matter how hard I have tried for us to meet, haasi kuda mukoma. Murume uyu, it's not like anogara kure. Inini I am staying in Johannesburg, iye ari muPretoria. But mukoma, it is very difficult kuti tinge tichisangana. Like this guy, he has stood me up several times, and iye mutemo wake ndewekuti kana akati ngatisanganei kwakati, kana ukaenda kuya ukamudza kuti ndasvika, anenge achikuti ndiri kuya. Then in the last minute anobva azoti baby, I'm very sorry, something came out and I can't come there anymore. Kana ukarakidza kuti unenge watsama, anobva atoti okay, let me give you a gift of watoisirwa e-wallet paya, then wototora e-wallet yako obva watodzokera kumba, obva atanga futi kukunyengerera kudzamara ndazomudza kuti you know what, I am never going to any place that you're going to tell me to go and wait for you. Iwo kana wava kuda uchazouya, obva wazondiona pamba. Ndakatombomusendera location, akati ndiri munzira zvikazoti. Then in the final minutes akabva ati I have to return back home because there is a meeting. Ndikati iwe kowadiwa zongoita yo Zoom meeting uri kunoku, because kana riri data ine ndine chiruta changu, I'll just connect you to the Wi-Fi. But yai mukomanashi, munhu wacho handitombomunzwisisi zvachose. Mari anondipa, but chaari kunyatsokuda kubva kwandiri handitombonyatsokunzwisisa. There was this other day, I think it was last weekend, pandakatomboita sekunge ndichamubloka because mukoma ainge akaisa rimwe profile picture ringe richityisa. It was as if munhu uyo waainge akaisa paprofile picture ainge akazorwa powder ye-white, but malips ake ainge akatsvuka kuita red, semunhu ainge abva mukunwa kana kuti ainge abvambura nyama mbishi. That picture was so scary. I told him to remove that picture, akabva ati no, I'm not going to do that. Mukomanashi, ndaiti ndichitaura naye kudaro ndebva ndatanga kunzwa dzungu kudzamara ndazotorara pacouch because I was feeling dizzy when I was speaking with him. So this guy is also from Zim, anobva kumasvingo uko, and hangu I do come from Harare. So ndainge ndichida mukoma, mbinga ndakaiwana, but even though tichiri kudanana pafone, but it seems as if my red flags acho akanyanyisa. I really do not know what else am I supposed to do with this relationship. Ndoramba ndichingodya mari here, or this is the time for me to run away with my life. Kana mukandipostirawo nyaya yangu mundizivisewo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things they do happen in this world. Hanzi ndainge ndichida mbinga, manje mbinga yacho hanzi ndakazosangana nayo paFacebook. Apa hanzi inondipa mari, but haidi kuti tinge tichisangana face to face. Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section.